Chanoimba Osana Chanoimba Osana Soiro Shitendere Apachigaro Chamao Chanoimba Osana. Put hands together, everybody. Maoko Mururu namurizo kuna jeso. Makanaka jeso muno samisa. Muno itaminana neslatizo. Makanaka jeso muno samisa. Muno itaminana neslatizo. Muno ite minana neslatizo. Imi muno ite minana neslatizo. Imi makanaka jeso muno samisa. Muno ite hey, yimi makanaka jeso mani samisa. Muno ite minana neslatizo. Yimi muno ite minana neslatizo. Jeso muno ite minana baba minana neslatizo. Yimi muno ite minana neslatizo. Yimi muno ite minana muromera maoko tone kuna jeso. Simons Gabachima imi muno ite minana jeso muno ite minana aiwa imi muno ite minana jeso muno ite minana anena yo periatone cha. Simoita mururu namurizo kuna jeso. Cha. Inzwaga Pita wanda ifamba naye sikandisike ondiye wazondiramba. Pita wanda ifamba naye sikandisike ondiye wazondiramba. Pita wanda kanyurura mumvura onyura ndiye wazondiramba. Pita wanda kanyurura mumvura onyura ndiye wazondi. Wombira mako I want ndiye wazondiramba. Hey ndiye wazondiramba. I want ndiye wazondiramba. Yeah ndiye wazondiramba. Nati ndiye wazondiramba. Yeah ndiye wazondiramba. Balume ndiye wazondiramba. Yeah ndiye wombira mako kuna jeso. Let's go. Yeah. Sakandati usavi mene munu mundingi. Munu wano kurasisa. Nati usavi mene munu mundingi na. Munu wano kurasisa. Sakandati ni mana jova mari wako. Yeah ni mana jova mari wako. Ini nati ni mana jova mari wako. Hey ni mana jova mari wako. Sinzo put nati ni mana jova mari wako. Ni mana jova mari wako. Hey ni mana jova mari wako. Aiwa ni mana jova mari wako. Sakanda dusavi mene munu muningina. Munu wano kurasisa. Nati usavi mene munu mukoma. Yeah. Put hands together for Jesus. Give him some praise. Murumbize akanaka. Hallelujah. Damu wana mari
wandi chanamata Tamu wana mari wandi chanamata Tasomo wana mari wandi chanamata Tasomo wana mari wandi chanamata Father, we thank you. Chimbopa, high five to the next person that you have and say welcome to church and ask if they brought one for Christ. Tell them this is the month of bring one for Jesus. Ask them if they gave one for they brought one for Jesus. They bring I want you to join me as we worship Jesus. You can say one or two words unto the Lord. Thank you, Father. Timari we minana uyo, Timari we minana, anonsi Yahweh, Yahweh, Yahweh. Timari we minana uyo, Timari we minana, anonsi Yahweh, Yahweh. Come on, join me. Timari uyo, Timari
Timwari. Anotsoni. Anotsoni. Timwari. A great God. Anotsi Yahweh. Wanifisa mukurua. Timwari. Timwari. In your own voice, lift up your voice unto Jesus. Hey, ratata. Retebe sayanda la mama. Rikatata la mama yetere. Yes, tala. Yes, tala. Yes, tala. Hirama sayanda rasa. Hirama sayatete. Ria mama mama.
it up. Yahweh anapindura demoto. Mariano sonongo rabanu. Kusonongo rasinorema. Yahweh anapindura demoto. Hey, hakundikane. Ah, Yahweh anapindura demoto. Mariano sonongoravano. Mariano sonongoravano. Hamukundikane Mwari, tinodzorera mbiri yose kwamuri, tinodzorera mbiri yose kwamuri. Makakodzera mbiri yose, makakodzera mbiri yose, makakodzera mbiri yose, makakodzera mbiri yose. Mbiri yose nerumbidzo yose kwamuri. Mbiri yose nerumbidzo yose kwamuri. Tinopa mbiri yose, mbiri yose nerumbidzo yose tinopa mbiri yose, mbiri yose nerumbidzo yose tinopa mbiri yose, mbiri yose nerumbidzo yose tinopa mbiri yose. Zvakaoma zvichirwadza, zvakaoma zvichirwadza, tinopa mbiri yose, mbiri yose nerumbidzo yose tinopa mbiri yose, mbiri yose nerumbidzo yose. Tauya kuzoimba hosana, hosana, hosana. Mbiri yose, mbiri yose
tinokunamata Baba tinokunamata tinokutendai mangwanani anhasi tinodzosera mbiri nerukudzo kwamuri Baba tinodzosera mbiri nerukudzo nokuti makafanira kunamatwa iye mishumba yerudzi rwaJudha iye mishumba yerudzi rwaDhavhidha iye makanga ariko nezuro nanhasi nekusingaperi iye michiramba kusagara tauya kuzotaura nemi mangwanani anhasi Baba tauya kuzodzosera mbiri kwamuri yemi munhu mukuru Baba kubata kwenyu kunoshamisa wamasimba ose Baba kubata kwenyu kunoshamisa muupenyu hwenyu Baba mutsvene ndinonamata mangwanani anhasi Baba ndichiti mbiri nerumbidzo ngazvidzokere kwamuri mbiri nerumbidzo ngazviuye kwamuri yemi munhu mukuru Baba tinoda kukutendai changamire Baba tinoda kukutendai Baba nokuti hamutinyadzise tinoda kukutendai Baba nokuti kubata kwenyu kunoshamisa Baba mutsvene ndinonamata pane mumwe nemumwe apinda muno netsoka dzake Baba tinazvo mangwanani anhasi zvamunoda kuti mubate mukati meupenyu hwedu Baba taurai mukati meupenyu meumwe nemumwe ari pano mutsvene wamasimba ose Baba ropafadzai vana venyu pavanopinda Baba ropafadzai vana venyu pavanobuda mutsvene wamasimba ose Baba zvatinobata nemaoko edu mutsvene wamasimba ose Baba nezita neropa raJesu Kristu tenzweni amen ngatipei Mwari chipo chekuombera thank you praise and worship ngativaomberere vachigara pasi thank you Jesus tinokutendai Baba tinokutendai munhu mukuru uwepo hwenyu uri pakati pedu tiri kunzwa uwepo hwenyu pakati pedu mangwanani anhasi wamasimba ose dai mukazotiitira zvakanaka Mwari wamasimba ose dai mukazoitira mumwe nemumwe ari pano zvakanaka mangwanani anhasi zita neropa raJesu amen wari kufara amen wari kufara amen ngatipei Mwari chipo chekuombera mufaro wangu mangwanani anhasi kunge ndiri pakati penyu mufaro wangu mangwanani anhasi kukuonai mese mapinda mukati mekereke yaMwari ngatimbozviombererei ndisingapedze nguva mangwanani anhasi regai nditende baba namai wemba ino ngatiwapei chipo chekuombera regai ndimhorese wafundisi wari pakati pedu ndichifara ndichipa special mention kuna Pastor Kwande wari pakati pedu ngatiwaombererei tafara kukuonai munhu waMwari after a very long time tinokudai chechi yaMwari inokudai amen mangwanani anhasi ndatenda vamwe wese ndatenda baba wemba inoi ndinenge ndisina kuita chinhu chakanaka even Bible rinoti awana mukadzi awana chinhu chakanaka ndinofarira the version English he who have found a wife has found a good thing hayaya chinhu chakanaka kuwa nemukadzi not only mukadzi but anotya Mwari ngatipaomberere papapo because vazhinji vano vakadzi asi vasingatyi Mwari it's a blessing kuwa nemukadzi achitya Mwari amen so ndoda kutendai maine maunga for being part of my life ndinokudai ndinokushuvirai zvakanaka amen kazhinji ukaona mafamilies mazhinji they suffer because baba vanoda kuwa everything kune varume vari kufaita blessing iri mukati memukadzi wake haleluya kune varume vasingatodi kuti mukadzi wake aende kuchikoro kune varume vasingatodi kuti mukadzi aende kubasa but if I tell you varume imwe blessing yepatiri iri kuiswa matiri naMwari nekuda kwevakadzi vatiinavo so ngatinamatire vakadzi vatiinavo ngatiwadei tiwakudzei nababa panzwei papapo haleluya amen so mangwanani anhasi ndisingapedze nguva ndichakumbira my beautiful wife kuti wativerengero kubva kuna 1 Kings 3 verses 5 to 10 then tozoverenga paverse 15 ndichadzokorodza madzimambo ekutanga mutsauko wechitatu verse 5 to 10 kunosvika pa 15
15 handizivi ndochizva kuda pastor Mutewana kuziva kuti inonzi nhanhatu. I don't know. Thank you. Ogumi neshanu. Shoko redu richabva kuna 1 Kings chapter 3 verses 5 to 10 then 15. At Gibeon, the Lord appeared to Solomon in a dream by night and said, "Ask what I shall give you." And Solomon said, "You have shown great mercy to your servant David, my father, because he walked before you in truth, in righteousness, and in the uprightness of heart with you. You have continued this great kindness for him, and you have given him a son to sit on his throne, as it is this day. Now, O Lord my God, you have made the servant king instead of my father David. But I am a little child. I do not know how to go out or come in. And your servant is in the midst of your people, whom you have chosen, a great people, too numerous to be numbered or counted. Therefore, give to your servant an understanding heart to judge your people, that I may discern between good and evil. For who is able to judge this great people of yours?" The speech pleased the Lord, that Solomon had asked this thing. Verse 15. Then Solomon awoke, and indeed it had been a dream. And he came to Jerusalem and stood before the ark of the covenant of the Lord, offered up a burnt offering, offered peace offerings, and made a feast for all his servants. Solomon's wise judgment. May God bless the reading of his word. Amen. Ngatinamate. Baba muzita nemuropa ra Jesu tinokunamatai tinokutendai. Mweya wakanga uripo pakunyorwa kweshoko iri Baba. Baba chitibatsirai mweya iwowo Baba uye pakati pedu pakupashangurwa kwaro iri shoko. Tinokunamatai tinokutendai mangwanana nasi. Amen. Wari kufara amen. Wari kufara amen. Wapinda dambudziko anagogo makoni anamfundisi mutasa. Kukura ya mosha. Chembere dziri kumusha kwedu dzapinda dambudziko. Kungokura chete neane zvasina kuita. Zonzi upenyu hwangu hahusi kufamba. Mbuya maigire wari kundiroya. Wapinda dambudziko ana sekuru. Ukazoita chiso chinenge chakati remei. Zonzi ndiye apedza mhuri. Takutotya kukura, takutya kukwegura, nekuti ukakura wakunongedzerwa uroyi. Bati nhasi mangwanana nhasi ndauya kuzokuratidza muroyi ari kuroya upenyu hwako. Nhasi mangwanana nhasi pane muroyi ari kubata zvinhu zvako kuti zvisaende mberi. Hallelujah. Ndichakumbirawo maine maunga. Pane zvaminazvo ndokumbira kuti chimwe hwano uku chimwe uku. Toda kuti tione muroyi muzuva ranhasi. Chembere dziri kumusha dzapinda dambudziko. Akangoita izifa hanzwisisika hatauri nevanhu. Wanu wanu kuritenderere chienda muvanhu. Saka muchangotarisa, muchatarisa muroyi achabuda ipapo. Muroyi achabuda ipapo. Right. Tiri kumuona muroyi ngarifambe. Ngarifambe riende. Ndiye muroyi uyo. Ndiye muroyi watinaye muzuva ranhasi. Siyanai nechembere dziri kumusha. Siyanai naanagogo ari kumusha. Iwe ndiwe muroyi. Hallelujah. Ngarifambe nekukasika. Hallelujah. Wazhinji taona, wazhinji wamwe wachipedzisa. Saka nhasi ndiye muroyi watauya kuzotaura nezvake pamusoro pake. Ndingabvunza ndeupi muroyi wawaona muzuva ranhasi? Angatitaurei ndeupi muroyi wawaona? Waona iwewe. Hallelujah. Ndo pari kuuya musoro weshoko wedu uri kuti be a dreamer. Be a dreamer. Hallelujah.
Gogo, your life is in your hand. Your destination is in your hand. Today it's all about you. No one else. Siana ine nganga, siana ine maporofita, siana ine na baba mukuru. It starts with you and it ends with you. Ndiwe muroi wewe. Ngatiitange. Hanzi pa Gibeon. Ana Solomon ndokubva waenda zvao kunopira. But chese program yekupira, bira rekupira raitwa zvaro rapera. Tinoona hatina kuudzwa kunzi akapinda mumba Solomon, but tinozonzwa kunzi at Gibeon Solomon ndokurara hope. Hallelujah. Solomon arara hope. Bible rinobva rati Mwari ndokuapia kuna Solomon. Mwari aapia kuna Solomon ndokutanga kuita hurukuro wari kuhope. Hallelujah. Ndokubva paita hurukuro, Mwari ndokubvunza kuti Solomon ndokuitira chii? Solomon ndinofarira zvaanotaura, anotanga nekudzoka kumashure. Ndokutaura faith, ndokutaura kutenda kwa baba wake. Kuti makafamba na baba wangu, nokuti wakanga wakatendeka mukati muupenyu. Hallelujah. Na nasi muri kufamba neni, kunyangwe ndiri mwana mudiki. Handiziwi nechinhu kuti ndichaita sei kuti lead your people who are numerous in numbers. Hallelujah. Wadaro ndinofarira vesi ya 15 inobva yataura kuti mushure mekunge hurukuro zvese zvaitika izvi, Solomon ndopa anorealize kuti idream, ndopa anosvika pakumuka. Hallelujah. Be a dreamer. But Solomon amuka inzwa unzwika, ndopa ndiri kufarira. Solomon anotanga nekumuka. Zvinonzi pa anomuka ukanyatsoverenga anotora mombe mbiri, imwe oita sechipiriso, imwe ndokudedza machinda ake kuti ngatiitei pati, nokuti pane humambo hwagadzwa pandiri naIshe. Hallelujah. This is happening in a dream, but Solomon is taking that which is in a dream to bring it into the physical. So there are dreams that we have in the spirit. We need to tap and bring them into the physical. Wazhinji takarota hope tikakanganwa hope dzedu, but hope idzodzo dzine kwadzaitibvisa, dzine kwadzaitiendesa. Hallelujah. Wazhinji we are poor, wazhinji tiri kuchema, wazhinji tiri kublema ana mbuya, because pane hope dzatakarota dzakanga dzichitiendesa somewhere dzatakasiya. But Solomon auraya mombe, ndokutanga kuzviisa into the physical, ndokutanga kuudza machinda kuti ini ndiri mambo, ndini ndichange ndichikutongai, ndokutotanga kutonga. Hallelujah. What is a dream? Chii chinonzi chiroto. A dream is a preview of the upcoming attraction that God is about to put in your life, or that God has inputted in your life. So Mwari ari kukuratidza what is to come. Murundi bata. It's a preview. If you can view something from advance before Chicago, that is a dream. So Solomon ndokuratidzwa upenyu hwake, ndokuratidzwa zvaari kuda kunoita. Solomon ndokutepa, ndokuyenda. Point number 1. Ndichakumbirawo Mr. Taylor. Pane picture yandoda kuti muisa. Mr. Taylor, yeah, you can input that one. The first one. So this is Solomon. Solomon arikuudzwa, and Solomon, this is the current state ya Solomon. But Solomon has a dream. Point number 1, be a dreamer. Solomon asked the current situation. Wongu nepauri muzwara nasi. But Solomon agazvitarisa. He is seeing a businessman. He is seeing somebody who is going to make it in life. He is seeing somebody who is determined to do something. I don't care about the current situation. Ningadai ndisina butsu, ningadai ndakapfeka
but my beginning is just a beginning. What matters is the end. Do you have a vision? Do you have a plan? Are you going somewhere? Do you have a dream? This is Solomon. 1 Timothy 4 verse 12. You have that, do not let anyone look down upon yourself because you are young. Do not let anyone, your father, your mother, your pastor, do not let anyone come between you and your dreams. You have to pursue your dream. You have to push ahead. Fight for your dream. I don't care where you come from. But your life is in your hands. It's in your hands. Be a dreamer. Number 2, Mr. Taylor. Dambudziko rataita manhasi ndere maKristu ane a self-limiting ability, self-limiting spirit. Wega unotozvita handite, takazvitarisa isusu mhuri yekwamubaiwa, takazvitarisa isusu yekwamurandu, takazvitarisa isusu yekwamuranda. Who are we? Tiri anani? Yeah. But look at this cat. You might be small in nature, but what I can do mighty and great things. If only I can believe in myself. If only you can believe in yourself, greater and mighty things will come out from you. Joseph, what he only had was a dream. Anga asina bakatwa, anga asina chi, changa inacho chete chiroto. You have to pursue your dream. You have to push forward. Fight for what that God has put into your life. Isaiah 40, verse 31. Those who wait upon the Lord, vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva. Nhasi mangwanana, nhasi ndauti Mwari wakupe simba idzva to pursue your dream. Mwari wakupe simba idzva to go back and introspect into your life, to go back and sit down and say, where am I getting it all wrong? Where am I going wrong? You might be here in America, but it doesn't mean anything. If you don't have a dream, you are not going anywhere. Start to dream today. Dream big. Dream mukati memba yako. Hallelujah. You can be a landlord. Iwe, nyangwe zvakanyorwa, nyangwe zviripo, nyangwe magwaro chimaziwa. Tese tinoiziwa Jeremiah. For I know the plans that I have for you. Iwe, inzwa. This is nothing. This is nonsense. This is useless. If you don't have a dream, even if the plans are there. So the plans are there. The grace is there. The will of God upon your life is there. But if you don't pursue, if you don't take it upon yourself, today I want you to start. I want you to start today and say, God, here I am. I don't care about age, gogomakoni. I don't care about whatever. I don't care. I am a widow. It's in my hands. It's in my hands today to start dreaming, to start moving ahead with my life. Fear. Isaiah 41 verse 10. Fear not, for I am with you. When we fear into starting something new. We fear to move into a direction that we don't know. Maybe this is the direction which God is pointing you. Today I want to speak against the spirit of fear in your life. The spirit of fear. But the Bible says God did not give us the spirit of fear. He gave us the spirit of courage, the spirit of determination, the spirit to go ahead and fight.
Step into the new environments. Step into the new things. Go ahead. Go to school. Procrastination. Many dreams are dying. People saying, ndicha. Get away, maniwe. Titangire, get away. Uchaita rini. If there's only one dream that you have pursued, hakumana kwa imboroti kwa takarara wakumana. Ndarota gate. Mangwana ndoda tuona ichidarika. Hana gate takapesua tawaona kuhope. But that dream which is speaking about your life, you're not doing anything. Today, start something. Push something. Go do something. Don't just sit. Don't just sit. Right. Fungwa is in a devil's, is in a devil's eyes or is devil's temple. If you're just seated and doing nothing, don't pontenga kufunga sinabasa. Slide number 3, Mr. Taylor. Many people we fear hard work. Everything that we want, okay, let it finish, okay? Pause it, Mr. Taylor, pause it. So everything that we want in life is on the other side of discomfort. We want to be comfortable in the status quo. We want to be comfortable in our poverty. We want to be comfortable because I am in America. How can I go to school when I'm in the land of milk and honey? Start something. Do something today. Put on hard work. Hard work will pay you. Put on hard work. Without your action, without your input is nothing. If you hear some of the prayers that Makristu would do, have you applied somewhere? The jobs are there, the job market is there. Did you apply? Everything you want in life is on the other side of discomfort. Get yourself dirty. Get yourself hard work. Go in, put in some sleepless nights. Go and work into your life. Change the status quo. I don't care where you are coming from. But if you have all the ingredients in your life, God will prosper you. Listen. At this point, at this time, the grace is there. The grace of God is there to help you push, to help you conquer, to help you win. But even if the grace of God is there and you are seated, why don't Tite say? Why don't Tite say? Dreams are meant to be chased. Dreams are meant that you have to put on hard work. Somebody has to get dirty. Then God will open. In the Bible, even if nyangwe ndikafamba nepamumvuri wempata werufu andingatongochi chinu nekuti Jehovha aneni. As long as you are trying, as long as you are putting on some hours, God will reward you for the hard work that you're doing.
The next person is making it. He is doing it with the same God, with the same Bible, with the same preacher, with everything. Somebody is doing it. After listening to the word of God, after listening to the word of God, achishandira mhuri yake. Gone are the days of manna, where manna would fall from heaven. Verse not iwe simbe enda kumujuru. Takanyara tiri kudarere machinda. Zvakunzi kune mukadzi anyora kuti ana baba shandai. Today I'm saying shanda. Go out there and work. Go out there and dream big. Let me tell you. The word of God is realistic. Hasi MacGyver. Hasi zekunyepa, hasi zemovie. Be realistic to yourself. Where are we? The word of God is even measurable. You can measure it. God, by January, I want to go to school. By December, God help me. The grace of God. But give me the grace of God. You are being realistic. You are asking for the grace. You are asking God to be there with you. Hallelujah. It's even measurable. You can measure to say, God, when we started, I fasted for this. For this one, I prayed. But she didn't only pray. Iwe, unozonzi, murume wacho aito muda. Zorot pane zvakaita nemurume wake. Ndobva aenda kunonamata futi. Hallelujah. For this one, I prayed. But asikunamata pasina murume. Murume atoripo. Onamata, osangana ne murume, mwari wokomborera. The word of God is realistic. You can measure yourself. God, I've been here 5 years. This is what I have done. This is what I have not done. Be realistic to yourself. Wamwe wedu tinoda kutangira kumashuroko. Tichuya kumberi. Pane kamwana karipera. Hapana, but tese, we all know Simba nditi. Simba nyamangara. Nasi tikanzwa Simba akuya pana kuti mfundisi ndiruda kuroora. Kanorowa tikwanire kuroora chiri chinhu chakanaka, but kanorowa. The word of God is realistic. So what is my word today? What am I saying today? John 10 verse 10. The devil only came for one thing. To kill, steal, and destroy. Wamwe wedu atizvioni. Satan akaita seshato. Anokuwaraidza semawara. Uchinakirwa. Baba pressure takaibata. Baba tiri kunakirwa every Friday tatambira tiri kunakirwa. Tiri kufadaya. Kunonzi kwana nzikupi? Uko kunonzi kuchi? Kwa mashkwedi. Dombo kuyo one day. Mkandona msatise. Dombo kuyo one day. Wanu wari kufadaya kwa mashkwedi uko. Dreams are being wasted. Wanu wachinakirwa wachibata mari zichienda. I'm saying today, have a plan about your life. Dream big, set goals, pray about it, work hard, ask God, fast. But do not fast when the fundamentals are wrong, when you don't have a dream. Solomon dreamed, and when Solomon dreamed, he began to act. So the first thing is, when you have a dream, act upon your dream. When you act upon your dream, begin to pray for that. Hallelujah. Even if when you are in the journey, everything is going so on. Joseph, arimukatime dream.
akatombopinda mujeri. So sometimes zvinoita unge zvakuramba. But God is with you. If you persevere, if you keep on praying, keep on working, God will bless you. This is my word mukati mezuva ranhasi. Kuti dai watanga chimwe chinhu mukati meupenyu hwako, Mwari anoti ndichakuropafadza kubata kwemaoko ako. Paunopinda ndichavhura masuo. Paunobuda, they will speak good about you. Everything about you ndichanga ndakazviropafadza. But une pauri kunoka here? Are you knocking on somebody's door? Are you praying? Are you on your knees? Are you asking God every day? Let's chase our dream. Let's chase our dream. Muzita nemuropa ra Jesu Kristo tenzi wedu. Amen.